Makadi muri yeZimbabwe yedzinonhawo dziverengwa neni muverengi wadzo. Hopley kune mumwe mukomana afuma akazvisungirira mushure mokunge avhura status yemusikana wake wanike yakanzi varume chaivo vanozvarwa muna Juni apa iye ndewo muna November. Tichienderera mberi, mune chimwe chiitiko chaitika kuGokwe apo imwe chembere yavhundutsa veruzhinji panhamo nekuda kwemashoko ayo ayataura ichiti kufa asi kofini nekamushini kanodzikisa vanhu zvakanaka ndazvidawo. Vanhu vainge vakagara nechembere iyi vasimuka wani vachienda kudzimba dzavo. Nhau dzamuri kunzwa dziri kubva kunepfenyuro yePatsime TV. Mumwe murume afuma kurambana nemukadzi wake mushure mekunge ajoina gurupu reshirikadzi wanike mukadzi wake ndiye adhimini. Mune imwe nyaya zviri kunzi kuroora pfambi imhosva huru kwazvo, hazvina kusiyana nekuba ambulenzi inodiwa nevazhinji. Tochinzwa mamiriro ekunze. Isu hatisi kutoziva kuti kuchange kwakaita sei. Ameno imi kana muchiziva muzongotiudzawo kuti zvakamira sei. Kuchipedzisa nhau dzino yeinoyi musero dzezvekare. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.